vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Vanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Apo pandainge ndiine 22 ndo pandakaroorwa nemurume wangu. Handinawo kuzviziva kuti murume wangu nemukoma wake vainge vatogara vakatozvironga because vainge vakaenda kune imwe n'anga. Ndakangosanganawo naye ndokubva andipfimba, munhu ndokubva ndamuda because ainge achindipa mari, but kun'anga uko kwavainge vakaenda vakaona kuti vange vachizoshandisa amai guru vainge vari mudzimai wabankuru zvainge zvisingaite sezvo vainge vari munhu ainamata. Saka ininiwo nekusazivawo kwangu uye zvekare nekuda mari ndakangopfimbwa same time ndokubva ndachizobvuma paya pasina kana nguva ndokubva ndachizotizira, but my warning signs they were there. Mukomana nacho ndakarota dzimwe hope dzakandityisa. Ndakarota ndiri musango, ndiri pakati pesango ndichimhanyiswa naye murume namukoma wake. Vakazoti vandibata, vachingonondibata chete vakabva vaita sekunge vainge vatoita times 2, vainge vawanda zvino. Ndokubva ndaona vainge vakapfeka magemens ered, ndokubva vachizondibatirana vakatanga kundirepa, vakabva vachizondiuraya, vakatondiisa mukofini kwava kutotanga kutochera vachitoti iri iguva rake, ndokubva vatondifushira paya. Saka vakati vasati vapedza kundifushira ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa izwi ramai vangu vainge vachichema, even though ndainge ndafirako kuhope, but ndakatonzwa kutoti amai vangu vainge vachichema vachiti mwana wangu kani, mwana wangu aurawa, mwana wangu aurawa nemabhinya. Ndo pandakabva ndachizotanga kuwana simba, ndikabva ndachizomuka. Ndakamuka handizivi kuti ndakazobuda sei mugomba imomo mavainge vandiviga, ndokubva ndachizotanga kutiza, but ndakazopepuka zvino vachingondimhanyisa chete. Ipapo mukomana nacho ndichingonomuka, iye akabva atondibvunza kuti warota hope dzakaita sei, ndokubva ndachizomuudza hope dzandainge ndarota. Then akabva atoti saka mangwana tinofanira kuti tinge tichitogadzirira tichitoenda kumusha. Takazoenda kumusha kwavo mukoma, ndichinosvika kuya kana pamba pacho painge pasiri pamba, painge pakajairirika. Chekutanga vatete vake vaizviitawo n'anga. Pamba pavo paigara pakazara vanhu vachiuya vachivabatsira, ende dzimwe nguva vaitoti kana vachida kuenda musango kunorasirira vaibva vazonditora ndobva ndaenda navo musango muya. It was a family that was under the possession of demons. Zvechokwadi zvinonzi munhu usati waroorwa unofanira kutotanga watombonamata, nekuti kana ukangokaruka watozviudza kutoti uyu ndiye munhu anofanira kuti ange achizondiroora, zvechokwadi ka unokwanisa kupinda muna taisireva. Ndainge ndisingatozvizivi kutoti vanhu vose vemumhuri basa ndiroro rekungochengeta zvikwambo, kungoroya vanhu muvillage nekugadzira vanhu. Vatete ivavo vaitova n'anga yainge ichitozivikanwa. Pamba pavo paitouya vakadzi vakawanda, vaitouya vachitouchekwa, asi inini vainge vasingakwanise kundibatsira. Ndaiti kana ndikaenda kwavari ndichida kuti vange vachindibatsira vairamba mukoma. So ukuone kusaidi ndaingorota chete, ndichingorota each and every day, ndichingomhanyiswa, ndichingotsikirirwa nemadzikirira. Apa kuchechi ndainge ndisingatendedzwi kuti ndige ndichienda kuchechi. Saka amai guru vaiti kana vakanditi uya tinamate, ndaibva ndaramba because ndainge ndava too deep mune zvinhu zvechivanhu. Apa ndichiuchikwa nevamwewo vaita zvekun'anga vemuvillage imomo. Saka na amai guru takabva tachizotanga kunetsana because ivo semunhu anonamata, iniwo ndava kuitawo zvekubata mishonga, vamwene vangu vava kundifarira. Tichitonyeya amai guru vava kuzonosvikawo vachizoramwa marriage. Takazosara tava vaviri mukoma, ndisingatozvizivi kutoti ndainge ndichitoshandisiwa
ende ivo bangukuru nemurume wangu vainge vakamirira nguva kuti inge ichizokwana kuti vange vachizondishandisa pamhiko dzavo. Sezvo amai vangu vainge vari munhu ainge achinamata, ndivo vainge vachitondibatsira because vaiti kana ndikavaudza kuti mama ndine hope dzakati dzandakarota, then mama vaibva vachizonamata. Saka kunamata kwavainge vachiita ndokwaikanganisa manje. Ivowo vaiti nekusaidhi vachindinamatira vondibvunza kuti uri kunamata here, uri kutsanya here. Ndaitovanyepera kuti ndiri kutsanya. Ndinotorangarira nerimwe gore ndichiri ikoko kumarriage mukoma, ndakatomboti ndikuda kutsanya, but ndakangotanga kungonzwa rimwe zinzara ndikabva ndatoenda kuchirugu chohuku ndikanoba mazai, ndikabva ndatanga kumabhoilisa. Musi wacho iwoyo ndakadya sekunge munhu ainge aine madhimoni. Ndakabhoilisa mazai 30 ndikamadya ose ndikamapedza. Apa ndainge ndadzina mama ndige ndichinamata because ivowo vainge voti kana vachirota vaiti vanorota hope vachimhanyiswa, but nevanhu vavainge vasingaoni, vanhu vainge vava kukwanisa kuvabata, but kubva zvandainge ndakapinda mumarriage vainge vasingakwanise kuvabata vanhu ivavo. Ende kazhinji kacho munhu waunenge usingambofungidziri kuti ndiye ari kukuroya ndiye wacho iyeye anenge achikuroya. Dzimwe nguva amai vaitondifonera vobva vatondiudza kuti panze apa pane vakadzi varipo. Dzimwe nguva vaitoti vakabuda panze hanzi vaiona vakadzi vanenge vakamira vari panze vachiti iwe rara hausi kuzviona here kuti kunze kwasviba, chirara mhani chirara tikwanise kutanga kushanda basa. Vainamata, asi dambudziko rainge riripo nderekuti inini semunhu ainge asingafariri zvekunamata, minamato yavo yaizokurirwa. Mukoma ndakabva ndachizotorwa ndokubva ndachizobviswa kumusha ndikatanga kugara nabangukuru. Ndaigara nabangukuru tiri vaviri. Apa bangukuru vainge vasisina mukadzi, murumewo wangu iye ainge achishanda kune rimwe dhorobha, tichitongogara tiri vaviri takadaro. Ende vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti zvimwe kuda bangukuru murume wangu, ko iniwo ndainge ndakatodhanganyiswa pfungwa dzangu nekuda kwemishonga ndichingonzi murora uyu ndiye akakosha. Ndainge ndichinzi ndini ndainge ndakakosha nekuti pane rimwe bira rakaitwa. Saka bira iroro parakaitwa ndine imwe hari yandakabatiswa, zvikanzi hari iyoyo yainge imbori yagogo nyakubereka vana vatezvara vangu. Saka dzinza rose rainge rongoti murora uyu ndiye akabata hari, ndiye akabata hari. Saka ndichitozvionawo sekunge ndinofarirwa chaizvo pose panenge pachiitwa zvechivanhu ndini ndinenge ndichiiswa kumberi. Apa vanhu vainge vakatomirira kufa kwangu kuti vange vachizotanga kuita mari. Banguru ndakati ndichigara navo kudaro ndaitonzwa kutoti pane zviri kuitika kwandiri, asi kuti ndige ndichizomuka kuti ndione kuti wacho iye anombouya kuhope kwangu kuti ange achizoita sadaka neni anenge ambori ani. Ndaitadza kumuka. Pane rimwe zuva pandakaruka ndangomuka ndokubva ndanzwa zvichinditi ndinge ndichibuda panze. Ndakabuda panze ndokubva ndachizoona kuti paveranda painge paine hari yainge iripo. Hari iyi mukoma yakabva yangonyangarika, ndikabva ndatoona yatova kitsi. Mushure mekunge ndaona kitsi yaiya ndakabva ndatotanga kutobleed. Ndakaenda kumaperiods kwe1 month non-stop 31 days ndichingobleedha chete. Apa muone zvazvinoita. Naamai vangu tainge tava kusanyatsokuwirirana because vaiti kana vakanditi unamate nhasi usati warara, ndaitonzwa ndichitovavenga kutobhoekana nazvo mukoma ndisingatombodi kana kunamata zvachose. Saka takagomisidzira tava vanhu vaya vekuti taikwanisa kana kungofonerana kana ka1 even a week. Saka ipapo kuti ndige ndichizovaudza kuti ndainge ndichibleeda like that, apa ndainge ndakabva mukuuchikwa zvekare ndikabva ndati mama vanozotondikanganisira zvinhu zvangu because pamwe kutoenda kumaperiods kwandiri kutoita ndo kuchazoita kuti ndige ndichizokwanisa kuzoitawo mwana. Ndakaita mwedzi wose ndingoriko kumazuva angu, then after that ndipo apo banguru pavakazotenga motikari. Mushure mekunge vatenga motikari iyoyo havana kuda kuidhiraivha mukoma. Motikari iyi yakangowiwa nayo nasalesman wekudealership uko kwavakaenda vakanoitenga motikari iyoyo ndokubva yangopakwa mugaraji. Kana ivo vakatoramba kuti vange vachiipaka mugaraji vakabva vati handiti ndakatoitesta here ikoko kudealership, ndokubva vatoti kwandiri mainini ndibatsirei motikari iyi inge ichipinzwa mugaraji
ivo ndokubva vapinda mumba vakageza vakabva vatobuda vakabva vatoenda. So mukoma ndo zvakaitika ipapo vakabva vati vainge vachida kuti ndige ndichizotora license. Mushure mekunge ndatora license ndakaenda kumalessons ese malessons aya anonzi munhu anenge achiri learner neVID ndo anenge achifanira kuti ange achizoita. Ndakamaita ose mukoma, bhuku riya ndakaita theory yacho yose nemapracticals kusvika ndazopasa. After ndaita malessons motikari iyoyo yainge ingori mugarage. Zvinenge zvakatora about 3 to 4 months motikari yanga ngopakwa chete mugarage. Ndatora license vakabva vazonditi ndinge ndichizodriver motikari. Motikari iyi ndakadriver nayo, handina kana kure kwandakamboenda nayo, ndikangoti ndakangoidriver kwe about 500 or so 600 meters. Vakabva vanditi it is okay mainini chiburukai zvenyu chiendai munogara kupassenger seat. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonogara kupassenger seat, ivo ndokubva vachizoidriver motikari iyoyo. Havana kana kuzomboda kuti ndinge ndichizoidriver kubva ipapo mukoma. Saka neniwo ndakazotanga kupepuka ndichiona kuti zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika mumaziso angu zvainge zvisitombori kana normal zvachose. Paiva nomumwe mukadzi uyo wandaiona kana ndakarara aitouya obva atondimutsa. Ndaingoti kana ndikamuka ndobva ndatoona kuti mukadzi uya anenge atonyangarika. Mumba zvino munenge muine chiremwa chinenge chirimo chichingobhururuka. Ndaiti kana ndikavadaidza banguru vaingouya vobva vanditi iwe chiremwa iwe dzikama. Zvechokwadi mukoma zvakaoma. Chiremwa chiya chaitodzikama mufunge zvenyu. Vobva vatochinhonga, vobva vangovhura window, vobva vatochirasa nepawindow, vobva vaseka zvavo. Taigara inini nabanguru murume wangu kuita mwedzi yakawanda asina kana kumbouya, asi taisatotombobatwa nepfungwa dzekuti tinge tichirara tose. Asi one day umwe mukadzi wandainge ndava kuwirirana naye muraini imomo matainge tichigara akangonditi kuchechi kwedu kune crusade, haudi here kuti tinge tichizoenda? Ndikabva ndati zvekuchechi inini zvichechi zvenyu izvi zvevanhu vanongoita zvekungochema chete, plus kuchechi kwenyu ikoko kune vanhu vanovhaira vanodada. Ini zvekuzoti ndisina mari ndoenda ikoko ndobva ndatanga kuvhairirwa. Kwenyuka ndekwevanhu vanoita zvemicheno. Akangonditi iye ainge achazondinamatira so that Mwari vange vachizondibatsira, nekuda kwekuti ndainge ndakamuudza kuti amai vangu vainge vari munhu anonamata kwazvo. Saka akabva achizotanga kundinamatira achinditsanyira pashoma nepashoma. Ndopa ndakazotanga kunzwawo chido chekuda kuenda kuchechi. Nerimwe zuva akabva achizondiudza kuti kuchechi kwavo kwainge kuine big Sunday. Ndakazongomanikidzikawo kuti ndige ndichizoenda. Ndaitoda kutoudza banguru kuti banguru ndikuda kumboenda kuchechi, but zvakangonditi usavaudza, nekuti kana ukavaudza vachakuudza kuti iwewe vanoda kukuperekedza ende havazomboende newe kuchechi. Saka ndakabva ndangonyarara ndokubva ndatobuda pamba. Ndakatobuda pamba ndichitoita sekunge munhu ari kutoenda zvake kumashops. Ndokubva ndachizoenda naye mukadzi uyayo kuchechi kwavo. Takati taendako kuchechi mukoma, vepresent worship vakati vachiri kunamata hehede dhimoni rigoti robuda mukoma. Hanzi ndakataura zvinhu zvakawanda ipapo, ndikataura zvose zvainge zvichiitwa navatete vangu, mishonga yose yavaindipa so that ndisazongoramba ndichinamata kwose uko kwakaenda murume wangu namukoma wake, uye zvekare mazuva ekuti ndinge ndichifa, mazuva ainge oswedera. Asi minamato yaamai vangu ndiyo yainge ichidzivisa zvose. Pandakaudzwa izvozvo, after dhimoni rariya raenda, ndopa ndakabva ndatanga kuchema. Ndikabva ndazofonera amai vangu mushure mekunge chechi yapera. Amai vakabva vatonditi usadzokera kumba kwabanguru vako. Ndokubva ndazotorara kumba kwemukadzi uya. So ndakazorara ndakangogara mukoma nashe. Spiritual world, it is very real and my spirits ariko. Mukadzi uya akasvikawo pakuneta nekungonamata, akazongotanga kungotsumwaira kwava kutobatwa nehope. Mushure mekunge abatwa nehope mukoma, maspirits aya ndaiona vanhukadzi dzimwe nguva vari 6 kana kuti 7 vachipinda murumu imomo matainge tiri. Then vakadzi vaingoti iwe rara, iwewe rara, vachirakidza kuti vakagumbuka vakabata mazihari iwawo avainge vakabata achipfungaira chiutsi zvaityisa. Ndokubva ndachizongotanga kungoverengawo bhaibheri. Apa ndainge ndava nemakore ndisingaverenge bhaibheri. Mukoma,
maspirits iwawo ainge atori nesimba uye zvekare aisambotya kuti ndainge ndoverenga bhaibheri ndaitonzwa hope chaidzo ende ndichitovaona vakadzi vaiva vachitouya vobva vatanga kuseka vachiti saka chibhuku chawakabata ichocho ndo chaunofungidzira kuti chinokwanisa kutidzivisa here zvatiri kuda kuita. Ndakazoti Mwari kudzwai pandakatanga kunzwa machongwe kurira. Mangwana acho pandakazoti ndapinda mubhazi ndobva zvino kuGweru ndava kudzoka kuHarare ndainge ndichingonamata chete because ndaitya kuti maybe zvikwambo zvacho zvinokwanisa kuzonditevera kubva kuGweru kuya kuHarare. Murume wangu akangonditsvaka kwemazuva mashoma kwava kutuka amai vangu akavanyorera meseji zvinyadzi zvoga zvoga ndo matukiro acho aakavaita, asi ndakangotendawo Mwari kuti even though kunyangwe zvake akazonditukira amai asi haana kukwanisa kuita zvaainge achida kuita. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa. Kana uine ma-spiritual encounters awo awakambosangana nawo, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakaurayisawo my brother over an inheritance issue and no one even suspects me. I orchestrated everything and Mwari ndinongoda kungoti vandiregerere. Handikwanisi hangu kukuudzai zvakawanda. Apologies for that kune avo vanenge vaine makuhwa vanoda kunzwa nyaya dzevanhu. Ini handikwanisi kukupai zvizere nekuti ndinotya kuti zvinokwanisa kuzondipinza busy. Asi ini namukoma tainge tichirwira nhaka yatainge takasiyirwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukoma Nash, ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 30 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa but muchembere gogo nekubereka amai ivo vatova ne120 years old. Saka vanotonwa ropa revana vadiki. Vanowanzokunwa ropa revana avo vanenge vasati vasvitsa 3 months. Ndizvo zvakaita kuti vange vachizorarama kwemakore akawanda kudaro. So this is the family secret. Vanhu vakawanda vemumhuri vanotozviziva. Kunyangwe isusu patainge tiri kuZimbabwe patakatopindawo mumamarriages mukoma, vana amai vedu vaitokwidza nekudzika tichingobatsirwa chete. Ndinorangarira kuti kunyangwe pandakaenda kulabor ndainge ndiine zvuma zvakawanda muchiuno zvandainge ndakasungirira. Nyangwe manesi vakandibvunza, vamwe vakaseka zvavo, asi ndaiziva chinangwa because gogo vedu ava ndo rainge riri basa ravo. Kunyangwe kuvillage kwedu kwatinobva kuHwedza uko, vanhu vazhinji vanotovaziva gogo vangu kuti ndiro basa ravo iroro ravanotoita. Ende now ndatovawo nemwana wangu musikana. Munamato wangu ndewekuti dai gogo ava vafa mwana wangu uyu asati asvikawo pazera rekuzoroorwa, nekuti handidi kuti ange achizodyirwawo mwana wake nagogo. Isusuwo takashinga kukwidza nekudzika tichingotsvaka maprofita nemudzin'anga. Dai vasiri gogo ini hangu kana kun'anga ndaisamboenda, asi nekuziva kuti tine chikara chatiinacho mumusha, gogo ava tichazozorora kana vafa. Kunyangwe kuno kwatiri tinotosangana nemamwe matambudziko awo aunotoona kutoti awa matambudziko andiri kusangana nawo haasi matambudziko ega, asi atori nechirevo. Vanokwanisa kungoti udzai vari kumhiri kwemakungwa kuti vose ngavambouya nekuti ndavasuwa vazukuru vangu.
tose mukoma inoita batai batai. Kunyange usina mari unototi unge uchitokudzokera kuZimbabwe, nekuti kana ukatadza kuenda kokuZimbabwe unofa sezvakaita vamwe sisi nerimwe gore. Gogo ava pavakati dzokai vazukuru vangu nekuti ndikuda kukuonai mose zvenyu, sisi vakabva vati vainge vasina mari ndokubva vachizosara kunoku. Takagarako kuZimbabwe kwemwedzi wose tiriko kuZim, sisi vakazoshayika, takazotodzoka kuno kwava kutovaviga. Saka semhuri zvinhu zvokuti zvinotozivikanwa, but anokwanisa kunangana navo direct hakuna pafair. Ndiyo secret yemhuri yandiunzawo panapa yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.